madokajere maboja tauya nonhau dzomanhoko dzanyasi muso mugowera zuva rochisere mwedzi uno waNdira. Tiri kufara nyasi kuti makomborero harizivishe azoburitsiwa mutirongo maanga akapikirwa. Izvi zvinofadza nokuti anga atoda kuita gore rese arimo kuendesiwa kumatare pokare. Ipapa kubva nozuro paakapuwa bhero awo majerewo wanga waribe kumuburitsa azotobuриtsiwa mazuva rodoka ano. Aiwa tinozvitenda tichifara nazvo nokuti zvinokudzika. Kumbare nyasi yadoka iri batai murefu batai mupfupi apo wanhu wokanzuru wanga wakanyepiwa natafadzwa muguti kuti waende kopaza mese muri kutengesewa vanhu. Izvezvi zvatodoka zviri kuhwadza pokare muramba tsvina inoramba ichindobenuka benuka idi zvakaoma. Ipapa Hoi mudhisi araenzi wakanga wazvireketa nozuro manhoko pawakanyepiwa kuti ndo zvanyepiwa kanzuru kuti iite nohurumende idi zvakatooma. Heno kuti vanhuwo wachaita seni. Ipapa wazhinji waoneka wari kubisa wegani zvinhu zvavo kuti zvireke kuparadziwa nochigireta changa chiri kuuya koparadza cho. Zvinotorwadza mabi angu. Wobato remudhisi araenzi wagoreketawo kuti mumwe wavo kubhikita kumadoka zuva anonzi John Mupanduki kwai akatorwa nomupurisa anonzi Constable Njovu asi achiri kuboekaba. Wari kutadza kuziva kuti aripi kana kumuboya waribe. Zviri kuhwadza wari kutoti kana paine munhu ari kuziva kwaari ngawanyepewo waendeko munyurura ikweyo. Zvakatooma mabi angu. Tinondoimba kuti anoitiwa ba hwakaitiwa aitaidza mara makore aye. ZEC wagoreketawo kuti watombishi kureketa kuno kuita zvokunadzirira kuti sarudzo dziitiwe padzakareketiwa nomutungamiri wenyika. Wati wachada kugoita kuti kunhadziwe zvinhu zvokufundzisa vanhu vari kuda kuenda kovhota munzvimbo dzinoita 29 dzodare reparamende kuti waite izvozvo. Aiwa ticharamba takaringa kuti zvinodini zvinoperera papi. Ndiri kusaya kuti kohoko naye waribe kugoita kuti kuitiwe pokare nosarudzo dzomakanzura akadanidziwa akabisiwa kumakanzuruko vakatekechera nyika. Heno ticharamba takaringa iko zvinenge zviri kuenda. Kwaburika masoko ari kuhwadza mabi angu. Ipapa kwaino kupera kwakuita mahorodheku wanhu womabhazi wari kutoita kuita kupfano mari. Wazhinji wavo wari kupinza vanhu vakawanditsa mumabhazi kudarika wanofanira kupindamo zvokutoti anouya akaita kutsikirirana vanhu chaiko. Izvezvi zviri kuhwadza kuti nzvimbo dzakaita so Mutare kuenda kuHarare, Mutoko kuenda kuHarare, Bulawayo kuenda kuHarare, Masvingo kuenda kuHarare. Aiwa mabhazi ekwo ari kuita kuzarirwa nevanhu zvokutoti ipapa heno pakareka kuita tsaona inogwarasha vanhu vazhinji. Tinondoramba takavimba kuti yawe anonotichengeta nokuoma iko zvakaita. Ndizvo tinogara kureketa kuti ngakusununguhwe vanhu vomabhazi wazviitire wegani wii kundoita wari pasi pozupuko basi nokuti zviri kusenza baizvi. Kwaiwo mabhengi wari kutoitawo kuratidza hurumende kuti wanokendengaba. Ipapa kwai wagoita basa rokubisa mari yawakanzi wareka kugobisa nehurumende. Hurumende yakagopa vanhu kamari kunze kwenyika kari kokuti wabatsirike panyaya yodzihwa mupengo iyi wabasa wavo pabodzi pono wari pamujandirere asi wakagoreketa kuti karofanira bange kachibisiwa mari nomabhengi. Mabhengi akati ndezvekwenyu izvo isu tinotoita zvatinoda. Heno kuti wachazokuita zvokudini papa tichagoringa kuti zvinenge zviri kutekaira sei asi zviri kuhwadza wazhinji nokuti mari iri kubatiwayo aiwa itsvinu yakawanditsa. Muna zvomutambo kwai Kalisto Pasuwa aenda kuAFCON ko kuCameroon ari pasi pochikwata choMalawi. Kwai papa aenda kobatsira vanhu vokuMalawi kuti wagoite tusvinu mukutamba kwavo idi zvakatooma mabi angu. Heno kuti patichatamba noZimbabwe, Zimbabwe ikadyiwa noMalawi achaita sei? Achafara chere kana kuti achareka kugofara? Heno ticharamba takaringa asi tinomushuvira kuti aite tusvinu abudirirewo peno Zimbabwe Malawi ndo zvingandoenda mberi mukutamba kwawo mutambo uyu. Aiwa tinozvitenda.
tindori paAFCON po iwo wakomana wechikwata acho maWarriors wati iwo wanhadzirira manji Knowledge Musona anga ari kutoreketa kuti aiwa ngavachiuya hawo tibanhe bhora heno kuti wachazvikona chere kana kuti wachadini nokuti ipo wari kutanda kutamba noSenegal. Heno mabi angu maWarrior pabodzi pounoshumba zvikalingana usu nousu heno kuti achagwisiwa mbani. Ticharamba takaringa tichindoshuvira kuti wakomana wedu wakuitetu zvinu tiringe dziri kuitika pasi rese. Bato reANC muSouth Africa rasvika makore 110. Aiwa tinozvitenda mutungamiri wenyika yekweyo agopa mureketo wache wokurangarira makore akawanditsa akadari awasvitsa. Izvi tinozvitenda tichiti dai zvaenderera mberi. Vanhu vazhinji wagohwadziwa basi kuti kwainozuro kwakange kwaita wari kuita mutungamiri wenyika wachipa mashoko awo kukadzimiwa magetsi heno kuti zvirumbotekaira seiko munyika yaSouth Africa iyi wanenge wachakaroita natu tukafira mberi kana kuti wachatopedzana chaiko takaringa kudari. Ticharamba tichiringa kuti zvinenge zvipera sei. Pakarepo vanhu vemunyikamo vari kuhwadziwa kuti kohokona wasiri kubvumiwa kuenda kubenuka koringana nobhora hawo wachiona hawo richitambiwa nokutoti ipapa vanhu vazhinji nyasi wango varipo kumusangano weANC pabodzi pono musangano weEFF wakaita kutsikirirana chaiko heno kuti zvichadini ticharamba takaringa hedu. Kwai kuMarawi waita mhanza wabiyedu wagobvumiwa kuti waise mutambo weAFCON painenge ichitambiwapo kunyika yawo wachiita mahara pavanhu vese pachena. Aiwa tinozvitenda kwedu aiwa palibe chiri kuzikana kuti chii chiri kuitika. ZBC iyo yatinogonyepiwa kuti tibisire mari palibe kana chibodzi chairi kureketa nozvazvo. Kwaiwa basa wokuzambia vanosenzera hurumende wakutopuhwa mari yakaingidziwa anosvika mu12 kubva mu100. Tinozvitenda izvi tichiti wabi yedu zvawo idi kutohwewa rute kuti wabi yedu bambo wavo wanenge ari kuwaitira tuzvinu heno kweduwo zvikazosvikawo. United Nations Security Council kwai yagoti ichiri kusangana kuita musangano unoringana zviri kuitika kuSudan. Aiwa tinovashuvira kuti waite tusvinu nokuita bawopo kare nokuti izvi zvakatonyanya zviri kuhwadza. KuBrazil kwai kwaisiwa mutemo wokutoti basa wanosenza pasi poUber nomamaKampani akadaro wapuwe mari dzinokwana pabodzi pono mari dzinofanira kupuwa basa wese wari pabasa. Izvi tinozvikudza. Uyo kambani yeUber kwai yabva yatoreketa kuti ichazvidaba zvokusenza muBrazil umo nokuti zvinhu zvaisiwa pamutemo. Heno mabi angu unondoona wondoti palibe chisvinu chaicho asi tinondotenda wekuBrazil wo kuti waita izvi kuti zvichengetedzewa basa wavo. Takadaro zvedu aiwa togumira pano kwanyasi. Ndini wenyu MANDUWE WeNhau.